Ndiri mukati mekufamba nekupfapfadza dziri kuimana wose nyika ino. Mhuri yeZimbabwe ndakazvibata ndati ndakazvipakata. Heya ndinayo pazuva ranhasi mhuri yeZimbabwe. Inyaya dzakati wandei dzandichafamba nadzo ndiri mukati mekukupai kuti mugoziva nekududzira. Uyezve tiri mukati mekubatsira vanhu. Zvingafamba sei? Zvingamira sei? Chikonzero ndimi vatongi, ndimi vabati vadzo. Asi zvandoda kutaura panapa mhuri yeZimbabwe ndezvekuti ndakati ndine update yenyaya yekubhangeti. Mai vaitaura kuti iwo vari kukwanisa kuudza vanhu nerufu rwavo, uyezve vakakwanisa kusangana kuita bonde nevarume vanokwana kuita 167. Yes. Nevanhu vanokwana kuita ivo 4 vakafa kusanganisira nemurume wavo. Ndine update yachona. Ndoita update zvakare yekunzvimbo yekubhangeti yevana maprofita vakaenda pasangano. Vanhu maprofita vanokwana kuita 11 vakarara kusvika pakuzimesa kukundikana kumuka, vakazobatsirwa neumwe munhu anoita zvechivanhu akaenda kunovabatsira panzvimbo kuti vazotevera. Vakazotevera Saturday yadarika iyi. Ndo pandaifanira kuti ndiwe nenyaya yachona. Daniel Oshiwiri Biniform. Ndine nyaya yekwamurehwa yemukomana wokuwanikidza achita bonde nemombe musango nemuridzi wemombe yachona. Yes. Matichicho kwamurehwa. Mukomana ari pasi pa 25 years. Ari kuba 17 years man. Asati atoroora. Akabatwa nemuridzi wemombe achita bonde. Apa tuma na baba yake kudosura makavi kuti vapfirire imba. Makavi wawo amasura ndikusangana nemombe dzemunhu ndikusunga makumbo. Asi chino chabisa ndechekuti akatobvisa hembe dzese kusara ari malisecha achishina nemombe. Asi paakatiza akasiya hembe dzese idzi dzikave uchapupu. Baba Isabel, hatina nguva munongoza kuti nhasi tine maprograms akawanda, right? Kubvaka ku New Parliament Building tine musangano uriko weSADC Council of Ministers meeting, right? Tinenge tichizokuendesa ikoko tichinzwa mashoko eko zvakare kuzoti kuRufaro Stadium kune Defense Forces special kana kuti Day celebrations. Saka tsudzurai, hatina nguva. Icho kwadi mhuri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekutsudzura tiri kuitika matimana wose nyika ino. Nyaya ndoda kutanga pana pamhuri yeZimbabwe inyaya mukoma KB iri kukumbirwa nevakawanda yandinokwanisa kutaura ndichiti Zimbabwe. CheZimbabwe chiri kuti kudini? Nyaya yevabereki nevanhu vanorarama nyika yeZimbabwe mukoma KB vatichisvitsira uchichemo ichi. Nyika ino transport ndo imwe zvimwe zvakakosha. Kubva kune imwe nzvimbo uchienda pane imwe nzvimbo. Even business zvinhu zvinobva kunze kwenyika zvichibva kune imwe nzvimbo zvichipinda munomu zvinoda transport. Inzwai mukoma KB pauri kuchema musoro petransport. Kwanzi vanhu vane mabhazi ari kufamba nevano dzimotokari vashoma kudarika kuvanhu vanokwira dzimotokari idzi. Nyaya inoti kwanzi tibvunzireiwo kuti mafezi epamugwagwa kubva kuHarare kuenda kuBulawayo, kubva kuGweru kuenda kuGokwe, kubva kuGokwe kuenda kuMondoro, anoisa mafezi ekuti nzvimbo iyi inofanira kuchajwa mari yakati ndiani. Nemhaka yei vauya vachidaro? Inzwai. Kwanzi nevabereki, kwanzi nevana veZimbabwe, chii chinomboitika kuti kubva kuMbare kuenda kutown inenge iri 50 cents, asi paholiday pese inoenda pa $2 kana kuti $50. Nyika yese zvairi, asi vari kutaura pamusoro pemabhasi. Mabus fare nzvimbo inoita $5 pese panoitwa holiday inoenda pa 10 kana kuti pa $15. Ndiani anoisa bus fare? Nemhaka yei ichizokwira pa holiday asi distance makilometers haana kuchinja? Tomboti zvikoro zviri kuvharwa, tomboti zvikoro zviri kuvhurwa. Munhu 1 ari mubereki anenge aine vana 6 achigara kuHarare, vari kuMondoro kwavari kudzidza, kwari kwaMutare. Ndo pari kukwira vanhu vakawanda vari kushandisa mari yemunhu mumwe chete. Mabhazi anobva akwira, transport inobva yakwira. Anoisa transport mafezi ndiani? Muridzi webhazi here? Ihurumende here? Ndiani? Kusei zvichikwira pasoro? Yeah. Mubvunzo vari kubvunza. Sei mitengo yemichovha inokwira pa holiday, inowedzera pa holiday? Ndiani anopega mitengo iyoyo? Ihurumende here kana kuti varidzi vemichovha? Munhu anoita zvaanoda here kana kuti zvine kuseri kwacho kune mutemo? Yeah. Mubvunzo. Regai tinzwe kuvadiwa vateereri manyama. Munoti kudiniko nenyaya iri kubvaka kumhuri yeZimbabwe? Ndiani anopega mitengo yemichovha?
pese apa inenge iri right handitika Ichokwadi. from Chitungwiza to Harare Harare. mutaundi inenge iri $1 kana 50 cents asi holiday chingoti Ndikakuti, $3 $3 chichiitika chichinenge chachinja. okay tsudzulai zimwe Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekupamba nekupfapfaidza dziri kuitika matimana wose nyika ino. Ndakareva muri yeZimbabwe ndiri mukati mekutaura nyaya yandakataura yemunzvimbo yatinoshevedzera kuti iyo nzvimbo yekubhangeti. Nzvimbo yekubhangeti muri yeZimbabwe ndakataura nyaya yekuti kune maprofita akaenda pane umwe musha wandiri kutaura nezvawo uyu wakaita nyaya yekuti vanhu vakanga vari mukati mekufa mukati mefamily, vanhu vasingawirirani, vanasikana vachiramba vachidzorwa, vamwe vachingotora vanasikana vaitoti dzimwe dzenguva akazvitarisa anoona kuti inini zvandiri ndakanaka ndiri munhu chai, asi murume wake arigona kumusiya achinotora mumwe munhu wanotoona kuti ari pasi pake. Vanhu vachifa, vanhu vakazoshevedza kuti vaite choto vari veKristu, vakasangana machechi vakawanda ipapo. Pakazoonekwa mangwana makuseni baba mukuru veguta iri vakasvika vari mukati mekutaura kuti izvo yei mauya pano, tiri kutambudzika pano, tine zvatiri kuona panapa, takumbira kuti mugotibatsira, but tiri kuda vanhu vanamata zvazvo pano. Mangwana makuseni muri yeZimbabwe vanhu vakatanga kudonha, vakatanga kunamatira vanhu vakasimuka vese ari maprofita vari mukati mekutaura kuti pano pakamira sezvizvi vachinamatira vanhu vese vakazoonekwa vakarara, magemenzi akasumuka mudenga, vanhu vakarora hope dzisingamuki, kusanganisira vanhu vakanga vari papo vamwe vachizvimesa, vamwe vasiri maprofita vaidonha kurara pasi vachirutsa vachichaya. Vakazokwanisa baba ava kuenda pane bhururu wavo vachiti ndiri kukumbira kuti uende pamusha apo, chikonzero vakanga varara vachitapungwa ipapo, ndasiya kuti vanamate ipapo, asi ndiri kukumbira kuti uone kuti ndevefekere ende unoona zviri kuitika ipapo. Munhu akadzoka ari mukati mekutaura kuti veduwo zviri kuitika uko, vanhu vakarara, vanhu havasi kukwanisa. Pakazoitiwanika pakushedzerwa mumwe mubatsiri akabva mukati meguta reHarare akaenda kunobatsira nzvimbo iyi, vanhu vakarara, vakasvika vanhu vakabatsirwa ipapo, vazomuka vanhu vakaudzwa kuti izvo ndiri kukumbira vanhu vese muri pano, ndoda kuti muzotevera kwandinoshandira inini, chikonzero hongu ndakumutsai pano, asi zviri kuitika zvina kupera, kusanganisira mese, kusanganisira veukama. Asi peukama vakataura chinzizvo kana mauya uku ndiri kuona mukati mekurarama kwenyu mune utungamiri kana baba vari mukati meguta rino vakaisa zvinhu muno. Baba vakataura mashoko vachiti inini pachangu inini ndanzwa kutaura kunzi izvo pane zviri kuitika, asi inini vakanzi kana makuuya uyai nevanhu vese, asi musakanganwa kana kusiya baba vaya vekutaura mashoko ekuti vanhu imimi kana musinganamate zvechokwadi muchabatiza apa kana kuti muchamuka mune zvimwe zvinhu. Vaunzwa kudaro ivo vakataura mashoko ekunzi ndati vanhu vese ngavauye musi weSaturday, asi musakangana kukoka baba vanga vauye. Shoko iri parakasvitswa zvikanzi izvo kana makundikana kana kuvatya kuvashevedza vandiudzei ndiye ndichaziva mashedzero andovaita. Baba vamukoma KB kubva panataura nyaya iyi Saturday isati yasvika, vakasvika uri musi wechitatu, musi wechina, vakabudisa saga vachivedza musangano kuti veukama ngatisangane, vachibva vabudisa saga ravakabudisa ndokuisa kumberi, zvikanzi munhu umwe wese kana munhu wese baba pake, kunyange vechechi mine minamato yenyu vedu isisikairi kuchechi titori nemishonga yatinayo, imwe ndiye iraki, imwe ndiye varume, asi zvandinazvo ndezvizvizvi. Ndiri kukumbira kuti vedu veukama vhurai saga iri muritarise mukati muone kuti mune chinoshamisa chinochisa, ndo mishonga yandinayo. Zvikanzi kwemimi manangwanani sei matsusu mubatsira akabatsira vanhu panapa, tiende koko musi weSaturday. Vaitirwa zvavaita ndokudzokera kumba, vadzokera kumba musi weSunday baba ava vakakwanisa kutakura zvinhu zvavo, saga ravo ndokuenda naro kune munin'ina wavo. Zvikanzi ndiri kukumbira muniperekedze kwamakaenda. Zvikanzi kupi? Zvikanzi kubatsira, zvikanzi takashidzwa musi weSaturday, isusu takatodzoka isusu. Zvikanzi kana usida kundipedzera izvo zvozvo inini ndichazviuraya, but kuuraya kwandichazviita ndichatanga natema iwewo nedemo. Iwewo ukaenda kwanditiza mukadzi wo kana mwana handina wandiri kusiya, ndiperekedze. Baba vachibva vati ndiri kukumbira ndishedza vamwe veukama, veukama vachibva vaungana zvakare. Vaungana kudaro vanhu vakaramba kuti isusu hatikwanise kufamba nemi, zvatingatoita panapa ndezvekuti anofamba nemi makatakura saga iri ndiani, tisingazive zvamuri. Ndizvozvo vachibva vati ngatishevedze mubatsiri akati inini handina petrol. Zvikanzi ndokudirira petrol, achibva dirirwa petrol. Muri yeZimbabwe regai ndikuudzei zvakaitika mukati menzvimbo yekubhangeti. Muridzi wauya kunzvimbo uko anova mubatsiri, baba vakanzi izvo ndiri kukumbira kuti mubvure saga renyu mega. Vasati vanzi mubvure saga renyu vega, vakanzi zvinhu zvenyu zviri musaga menyu zvinozivana nemi,
azvizivane nesu. Saka isusu panapa tiri vatorwa, zvatakuda kuita panapa ndezvekuti ndine zvandinoda kuita pasaga renyu. Saga rakadirwa mvura, saga rakadirwa mushonga, radirwa mushonga kudaro mhuri yeZimbabwe rakaita senge rinobuda hutsi mukati, raita senge rinobuda hutsi mukati, zvikanzi chivhurai. Baba pavakavhura saga iri vachibva vadonha vega. Vadonha mubatsiri anga aripo, kusanganisira vanhu vanga varipo, zvikanzi hatisi kuzovhura saga iri kana muridzi asina kumira nemakumbo ake akatarisa mukati. Toda kuti amire nemakumbo ake akatarisa mukati. Munhu ndikudonha pasi ndokuvharara kwenguva yakareba. Arara kwenguva yakareba, vanhu vakafunga kuti komana nguva yekupera tichaita sei? Zvikanzi ngatimire ashamuka chete. Ndokubva aitwa zvakaitwa kusvikira azomuka. Zvikanzi ngaavhure saga rake. Ndokubva azovhura saga rake. Avhura saga rake. Zvikanzi izvo zvandiri kuona mukati umu zviri kundiremera, handikwanisi kuzviona, ende zvimwe zvacho zviri kutondirwisa ndikaramba ndakatarisa mukati mesaga iri. Zvikanzi hazvingakurwisi, mvura yachadira mukati imomo haichoti zvigorusa. Zvikanzi handikwanisi kumira, handikwanisi kumira, zvinondikuwadza. Mhuri yeZimbabwe, regai ndikuudzei, saga iri richivhurwa, imba yababa ava yakabva yatanga kubuda moto, kutsva moto, kutsva moto, kutsva moto ichibhebha. Baba vakashemedzera vachiti ivo, asi wai imba yangu inini ichitsva? Baba vangu inini vapenyu, baba vangu inini vapenyu, ndo vakandipa zvinhu izvi, but sei imba yo isiri kutsva? Zvikanzi ndo zviri kuitika panapa. Zvikanzi imimi pachenyu hamusi kuziva here zvamakaita mukati mefamily yenyu. Vakapupura mukoma KB. Zvikanzi mufamily iri panapa, baba ava zvavaita, vaiti pagore rega rega vaiunganidza vanhu vachiita mutambo. Ezvo paiunganidza mutambo uyu, vane mwanasikana wavo asina kuroorwa, iko zvinozvo akuma 36 years. Mwanasikana uyu basa rake angasike panoungana vamwe, panotamba vamwe, chake chida ndechekuti aiteverera munhu 1 by 1 weukama ari pamutambo achitora tsoka. Paibva vanhu pamutambo apa, hapana munhu angasingasiye tsoka yake ipapo. Tsoka idzodzo ndidzo dzasara dzichikangwa nababa ava. Wefamily yese ane zvaita yese anga achitori mukati mebhegi ravo iri, wavaiti zvese zvavafunga kuda kutaura kuti izvi ndiri kuzviita nanhengi, vaitozviita nayo. Hapana munhu aita chinhu chaibuda. Saka mwanasikana uyu mukoma KB akabva nzingashedzo zvakare auye pano. Mwanasikana uyu achibva auye pano ndokutaka kumira achishauta vanhu, achituka vanhu, zvokuti izvo vanhu vakanga varipo kusanganisira mubatsiri achibva atuka. Zvikanzi nemubatsiri, hongu ndauya pano, ndauya kuzobatsira. Kuuya kwandaita panapa ndikuti baba ava ndovazoti ndiuye panapa, asi mwanasikana uyu ndoda kumbomusiya akadaro. Mhuri yeZimbabwe, ndiri kukumbirawo kubhangeti, vanhu vakaona murandakadzi akafamba akashama ari murodhi, akasvika pakuzofukidzwa hembe nevanhu, akashama akapinzwa mumba, akavharirwa mumba, akashama, akanzi nevanhu mwana uyu ari kurwara. Zvikanzi haasi kurwara, ari kurohwa shamu nemunhu wakatuka, asi anga ari mubatsiri aya kuzobatsira family. Mubatsiri uyu akazokwanisa kuenda nezuro mukoma KB. Vanhu vari kuziva nyaya yekubhangeti, vari kuona musikana uyu izvezvi kundezuva ranhasi amuka mukoma KB, ari kutotsvairawo pamba, ari kuchera mvura, asi anga achifamba ari murodhi akashama. Nenyaya yekuti zvakataurwa pajekerere, zvakataurwa pavanhu vakawanda kuti mwanasikana uyu asaroorwe, anofambidzana nababa vake, vanotoita bonde naye asi pamushonga wavo. Asi mwanasikana uyu haaroyi kana kufamba kuenda kumamisha evanhu kana vamwe vasiri veukama, anotevera mudzimba dzeukama. Ende mwanasikana uyu anonzi kufamily yavo haana pafamily kana pamusha veukama waasati asvika akatenderera family yese. Akapedza mhuri dzese. Ende kana vauya kumutambo, vasina kuuya anoonokera tsoka, vasina kuuya kumutambo anotovachanyira kudzimba dzavo. Saka iko zvino zvimukoma KB nemhuri yeZimbabwe, vana vari kunzi vakabatsirwa, vari kunzi izvo ndoda kuti muzotiudza zvakare pane zvaitika zvese kubva pakapiswa saga iri chii chiri kuitika. Asi baba ava vaita zvinhu izvi, vari kurwara mukoma KB. Dambudziko ravainaro ndere kubuda mututu, vakagaragara vanobuda mututu, asi vakanzi nomubatsiri varegere vaenda kumba. Mukaona mututu wasvika nguva yakati usina kupera, ngavachidzoka. Ya pakaipa machinzwa chekubhangeti inonzi update iri kubva kuna baba Isabel. Ndiri kuona mamessages ari pano, hanzi mahwindi ndiwo vanodaro ngavabude mumabhazi tifambe mune zvakanaka, hanzi ndiwo vanokwidza maprices. Saka windi anokwanisa here kuudzira muridzi webhazi kuti bhazi ngaritere makati mari yakati robva rakwira? Handisi kuziva. Bozho nakanyemba, nyaya yokukwira kwemitengo yemichovha paholiday ichokwadi zviri kuitika. Dai matibvunzirawo kakona minisa anoona nezvemitengo iyi, ndinonzi David Tambidza. Okay, David Taambidza hanzi pakabhora basa kuMozambique. Yes, chakabatwa chimuti anokwidza mitengo, right? Mahwindi muridzi webhazi kana kombi hatozvizivi anenge achitovharwa nokuti vanoti inodya paakasungirirwa, ndinonzi kochi. Tomboti
pamusika paya mukoma KB bhazi rinonyirwa matiketsi kana ronyorwa matiketsi muridzi webhazi anotengera nazvo uindabe mamukaseiko kuchimuti this is what is happening kwedu kobulawayo especially holiday ya December kana takwenda kumusha we pay double the price kumajenis edu kuenda kumamisha yedu sakapoitwa sei but ndiri kuona vakawanda vari kushidzira kakuti mawindi sei mawindi vari kukwidza ka mitengo yemichovha kumuridzi webhazi anenge ari kupi hey baba Isabel hanzi mawindi havana mhosva inopiwa varidzi vemichovha varidzi vemabhazi nokuti ndivo vanoti vanhu vari kufamba tai mukoma KB kana windi apa kuchaja mutengo kuisa pamusoro zvisingazikanwi nomuridzi webhazi tiketi kuri kuenda bhazi kubva kuchajwa 15 kuratidza kuti mari yepamusoro vakaba vakatora but kana pakanyorwa 15 paimboita 7 tiketi rakanyorwa 15 tiketi ndo rinotorwa naro chi kana vakuodita mabhuku avo ndizvozvo vanoziva ndo mari kureva kuti muridzi webhasi ari kuziva kuti ndo mari yacho kanyemba nabhosi nyaya yemahwindi mari hanzi mari nyaya yemahwindi mari yakwidza nayo munhu ndiyo yaanopiwa saka muridzi haanei nazvo chaanoda imari akakwidza vanhu nema$10 anopiwa 10 saka mapurisa ndiwo vanofanirwa kakubata vanhu ndinonzi Mr. Bonde ndiri pa Waterfalls mhosva yakafana nei mukoma KB kana maiziva kuti bhazi rinoita $7 rakuitwa $23 unokwanisa here kuenda pakamba uchinoripota kuti bhazi raita $23 instead of 7 kuti votosungwa I think panofanira kutangira nyaya ndepekuti ngatitsvage vanomirira association yemabhazi anotakura vanhu transport kuti takutanzwisa kuti mabhasi mafares anombochajwa sei anochajwa nani anobva kupi uyezve mutemo wachona unotochaja vanhu rekuti kwese kwamunoenda kunochajwa nekilomita here kaunti chii kuti muzozivawo nemi kuti kwedu kunofanira kuita mari yakati nokuti ndinofunga sokuti hurumende inofanira kuisa kuti kana iri distance ye10 kilometers kana kuti 1 kilometer munofanira kuchaja 2 zig anditika kana ikaenda pa 3 kilometers makuchaja 5 zig anditika ukaenda pa 100 kilometers makuchaja woka 15 zig yes vanofanira kuisa chi maboundaries kuti tambirai pa maprices akati andizivi regai tizotsvaga vanomirira association yemabhazi anotakura veruzhinji tizonzwa kuti nyaya iyi inofambisa sei kana zvakona toenda kuna honorable minister mona yes minister pazotangira nyaya yoenda kuparliament nokuti ndo kunogadzirwa chi mutemo yes KB nabhozo chepabhangeti icho baba avo vanoda kuchorwa vari kuita kana mukatumira ika message 1 handiti ka chepabhangeti icho baba avo vanoda kuchorwa vari kuita makuna hakuna hazvitenderwe